Nguruma mjamu nere. Ula mjamu. Mbe buguru. Right. Ano na jijama? Ama. Vamos. Vamos iwapi? Defense ndio naita administrator na yote baba. Vadiva vateereri, kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Eu vi. Amai, mau yang naik. Terima. Ya, jangan rumah sama kata ni. Pasnya cara kufanya lugu. Angga si pasnya lugu kutanti. Saya cakap si bodoh ni. Ini magamana ye. Tidak dari ye itu. Orang nak tahu ni. Dia pun nak saya itu. Mana saya mau dia apa tu saya bisa nak dari lain segi. Dalam produksi Ini kan dia si akan bingkai phone yang kacau. Isu sebenarnya sebab pun juga cuma sangat mengkau jatuh snap. Kazumbu apa bukan nafile motor. Hata pula tunasamisha aenda asiba peregerisha kumkati nakazi kuona wajifoni mpaka kwa screen ndazo nikaza hapo ndazo izvo ndazo tarisonya zatenga kunzwana watetera chomkazi ngataura nyaya iyo inochete kuti mukadzi akaenda kuchikoro akaenda kuna baba mshakwawa kuenda kapapandira chile Chama kuanzia ni ya rukume wewe anza. nyandro benzi. Zisiri. Unyambe skuli ile. Hapo jihandirao, watu bazao, watu kuzibusa kantu kuzipanga ne missionary yakawanda pane zvikuchichisa kuna kuzi sai vakatongosvika ufe pamba sezvungu twaona vari active mambo wabvunza zvataurwa navanhu azvisi akaremayanisa kutsanangira because mambo havana kubvunza yambira maziva here kana kuti havana kusati vasvika kwese mimi hamuchingofana kupindura mabvunzo mavo but munorondedza maakutipa idzi musati mabvunzwa manje bvunzo noenderana nemurondedzo Kwanzi na baba. saka anachida kuti muise kuti zvitsanangudza zvekutaurwa ndibaba achiti mimi makatiwa mudzimai wangu ichokwadi here Naro ndio huyo. Ni fulani kama muzi. mwazi Mwazo sana. teta Atete. Hiyo nunga lipi? Lidmo Watu tokondo. kama kuna makundi Makundi.
Deve chamar. O lugar tá com zari no. Ah, o que tu tá falando Eu gosto de trazer no modo nessa casa. Ana Fernanda da Antônio. Ela vai te alguma coisa assim. Mas não vamos fazer uma bomba. Takaratese ndakateta mwana vakatanga kunetsana pandakapera mumaseptemba. Nyaya yatainetsana ndeyekuti vanenge zvichikashika paredho vakasingachava nemari vakugara kuDRC mukadzi ava ari kuDRC ndopandakatevera mumaseptemba kuDRC ndikavauya kuma ndikavandikobva sevakiadhoko zvikanzi ukangofona kwambokuenda kana ukamboda kuramba uchitevera ndoda kuuraya ndobva inini ndamuka kuseni tienda patatu vangu Facebook ndobva nditiwo chienda kumba nyaya dzako dzawanda mumwe kakawanda achikushungurudza chimboenda kumba kwabereki ndobva ndaenda kumba inini ndakandotanga kushanda kutoka kukwadzira pakukwadzira vanhu vandotanga kushanda ndokondibika sadza chitengesa ndibika sadza chitengesa ndobva muna December vakabva vafona baba vaita muzviti kakuru ndisvika kumba ini ndasvika mumba 1 day ndasvika mumba ndakaona munhu makazara maprotect pamubhedha kana pasi pemubhedha pane mamwe maprotect ndobva ndamasira kuti makafamba sei pamakabva murume ndozvandoda kutsanangura asi zvamutsanangurira zvabva kudaro ini ndakabva ndadzokera kumba kwedu ndasvika kumba ndobva ndasiyira mama wangu mwana ndobva ndati ndakudzokera kwekwaitwa zvekukupa kwemunhu ndasvikira kumwana wagugu wangu ndasvikira kumwana wagugu wangu ndobva ndatanga kuita zvekubika sadza ndokandikaona mupurisa mangu avo asvika zvikanzi mukudiwa kudari kuchekwa murume wenyu akamamwara ndikati olright sinei handina kurega kudari ndobva ndaya kuno kudari ndokanzi hamusiri makamamwarira tokunzi makatorwa pamurume tina handisi pamurume nyangu nditokutanga ndikati handisi pamurume ndikutoita zvekubika sadza nditorinoitandii handina kumbororeva ndonyaya yakaitika. Mambo wavunzwa kuti makafamba sei baba mabva kumurume ndozvaona kunzwisisa ndozvandiri kuti ndakabva ndichienda kumba kwedu ndichibva kumba kwedu ini ndokandikabva ndasiya mwana wangu kuna mama ndokwaarikubika sadza pakunonzi kumatsonyoni kanina kwakuita zvinamiro chichindikanibika sadza mupurisa mangu akauya pamba paka ndiri papo pandiri kubikira sadza ndiri papo kumatsonyoni ikoko ndokwaanogara ikoko nemudzimai wangu ndandokati anogara nechekuti ikoko kumatsonyoni totogara pamuto umwe chete totogara pamuto umwe chete iwewe nyaya yako chama ndekuti ndekuti mudzimai wako akatogwa nomumurume kwanza handina kutogwa nomumurume kuzvibikira sadza pamasonyoni akatogwa nomumurume musi wakatanga nyaya iyi mukadzi yakataura kuti uyu haasi murume wangu chitoriwo chikomba chakanotora pamurume wangu uyu wacho nobva ati handimuzive zvese zvikomba musi wakatanga nyaya ndozvaakataura mukadzi achitoramba uyo murume ari kunze zvikandi asi murume wangu akatonditoropa nemurume wangu vandakaita naye vana 3 tanedzana akatonditora pamurume wangu uyo ndakati handina kurorewa kusana ndakauya ndakati handina kurorewa handina kutaura ndakati handina kurorewa uyu murume wayo ndakagara naye pa 6 years ndakagara pamusoro isusu tisu ana baba endiri bhuturi avo
ndini ndakati ndakataura shoko rekuti inini handisi kuziva kuti pavana vaviri vese vari kutonzi uyu atoripota achiti mukadzi wake uye ari kutaura wacho. Pavari vakadaro hapana kana watinotoziva kumusha atakatoshamisika kuti uyu ari kutaura kuti ari kukwirira dare upi kozi hatitomuzivewo ndopataita asi yakatozvitaura achitaura nezvagadheni avo panofanonge pachinjwa pawiswa sekuru cheshe pachikoba chiripo akatomuti handimuzive nhasi akuti ihanzvadzi yamai vake vatu yarume ndeuyu chiso chakanditisika chimiro chake asi zvokuona chimiro cho ndiani mukadzi wangu uona chakaitika uyu akaona kuti uyu hasi ngozi akatonze nonene munhu wacho akati ari kunaimambo nemaprevious minutes zvirimo zviri muheadwriting. I think it's normal. chikomba chiripo akatoti ari kuramba kuuye bhozi asviti vazikanoti endo kunoti mupurisa akaenda nesamoni akasvika akapa vanhu avakatomboda kurohwa nevanhu ivavo. Saka mupurisa aripo ticha anoziva vanhu vakatambidza samoni pamba pavo akasvika munin'ina wangu anogara panext door pevanhu ivavo. Saka munin'ina wako kandianoti tofunga kuti mupurisa munhu akapa samoni ari kuzova ndoku murume wakawana ana mai avo inini ndandoda kuziva zvangu ndechekuti baba wai vari kuti inini ndiri mukadzi wangu first ivo vakatonditoroka nemurume wangu ndobva ndagara navo vakanditisa mwana akanawana kutenga preparation akazikamwe kumba kwedu but vari kuwana simba rokuramba vachiti inini ndiri mukadzi wavo vari kuda kutsvaga chikomba changu sei vari kudaro nemashukudzi avaindita vachigara vachindirova vachigara vachitadza kunditengerawo chikafu ndairarama nemapisi. Muri kuti muri hure here? Handisi hure. Baba vachave ava kana ndichitoona chinotori chikomba just because kumba kwedu akazikandiyo baba vachave ini nayo vana handisi ndaigara navo ndichiti murume but magarava dai mati maigara navo muchiti chikomba ati muri kutaura kuti maigara navo muchiti murume vasi murume wangu nemaitira vaita baba varume vanhu vanegara aiwa baba dai vai vari murume wangu pamusoro izveringatauza mamai muri hure aina hamusi pasi ose muita varume vakawanda muchitogatoka muri varume vavo onaikako wekutanga makambotorwa makamusiyire mitogwa nemuyu aindishungurudza saka uyu ndobva nambotorwa akandikuzvishandira musatikonzerese maproblems mumamisha mumatinenge tigaro matizi kana muchida kusiyana nevanhu munoramba nevanhu vakanaka uyu murume hamuchamuda here zvindoigukuru Right. Unoenda chicha mwana? Ramwe. Ramwe. Mbamuni wapi? Sikwenzi kila naita administrator na hata mabaka. Right. Ndito maona kuti murume uyu nguva yese mamsati mamuramba. Murume uyu mamuramba nhasi. Zvichireva kuti kusvika pauya nyaya kuno kudari anga ari murume uyu. Saka ngatisachataura tichiti chikomba. Chikomba hazvirambwi murambi bhuku. Chikomba munoita zvamunoita mumapeka. Saka ukaona tasvika pakurambana nezvimurambiro uyu totagura kuti maakumusha maakubuda nhasi mamuramba mana asi zvatukawirirana panapa
kuti murume wamakaita musati maramba murume uyu maitopara mhosva iye gadheni ari ndiye gadheni ndini ndonzi gagi muchipangura gagi chipangura pane pambo lichinja ayo mambo ndorova chau gagi Wobe gagi chipangura Pemuno vive umushani. Ndio makonde. Kwa hiyo mimi mwanza. Anastasia Kachuti. Unasiana sema sene mjiti muri waje ndio. Atakakusiana ngunda na Jocho, ngunda na Kokosha. Oya. Nenda ndo kwa makonde muri. Ndio makonde kwa moja. Right. Chairman, chikomba chako unoziva kuti batsirewo kuti tatadzauchizwa munozida chirutwa nemupurisa kandanesamu saka isusu saka wauya kuno usina usingazivi chikomba chedu tikadzawakura isusu manje hatikwanisi kuonera kuti ndo chikomba uyu atopurisa nechituka nechituka iye amayamaya kana zvinhu zvamataura magondo zvitenda asi vanovatetewe vakati gagini akuya kuzoroora musi wa18 vakazofona futi achiti ati anobvisa mari tsvagira ndiye murume wamai apo arapa iye akabvisa mari kwana vatezvara vakatoroora vatezvara vangu ava vakuti havandizivi vakatora mari uku vana vatezvara vangu ava ndine vanyai vandakanda navo pakoti yadaika vakaenda nemari yangu handisiziva namba yayo asi vana vatete vakataura kuti akuya musi wa18 vamwe vacho vakati ndakamufonera vafonereka vatete vacho vari kutaura kuti ane chikomba ane chikomba wezi waona chikomba chacho uchizivi wezi manje asingakutsvagiri chikomba kaiti ndo murume wamai vava kuti hausi kumuziva here asi ndo murume wavainai wakugara naye hatitochizivi uya kunzi uyu mwana wahangadzi yava yuko vari kugara kumba kwapurisa chikomba chake uyu tikumubvunza kuti munhu wadonomuziva rati muningina muganomuziva dai muningina kwadi auya akatibatsira kuti ndo chikomba chake ava vakasiyana uyu akaenda kunobika sadza vaindi kubika sadza pamamiro ane mazuva akanyaya asi mupurisa akanosvika akavatambidza samoni vanhu akatovaudza kuti mupurisa akatosvika akanziva uri chikomba samoni mupurisa anoziva here chikomba ichi akachiziva nekuda kwemaitirwo akaitwa paakasvika ipa unoona kuti uriwana mwanhu asiri vanonge vaita sadza ramaya mane avasemaonera wangu munhu wechifambi pambi roda munhu akaitoena vanhu vechifambi vanenge vaina vakawanda ipapo weziwo wakavatora pamunhu kamaya unoona maitiro avo iye akatongwa ndakavatora kumba kwamai kwavo vakabva kumba kwavo vachiva matokomba kwenzi wezi mai vatoradza ndokaitokaweka kuti mutogwa varipaipa vakabva kumba kwavo tatipotine vatetetedzekuti vari kuti mukwabhozi chikomba chacho kasatiuizi vakasati vati ndo vanombowa tinofonerei tivazwe kuti vari muchikomba chacho ndiani yasiyakana ndovanozinwana ndindakaenda pamunhu ukanopandisa munhu murume wavo anoziva zvekuratira unomuziva ambe ari kubikira jina naye kutibetsere bozi ndakasvika manirumba munhu murume aitoda kutondivisa murume ndakasvika pivhi kusvika maniri ndakasvikira pamba pavo aitodondivisa nzuri aipa mwanzi niutori chikomba chamai ava iye murume wacho asi unomuziva here asvika maniri manje akapfeka kipi murume
Asi Simona akasvika manheru. Uyakutora chokwadi cheke. Ndakasvika manheru. Ndakasvika past days. Anomuzivi. But akasvika uyu manje auya pachena kuda pachena. Ndakugara pamba. Kana kuine chikomba chogona ngachiri kubhati chiricho chisina kutouya. Uyu ndogona ito hama yamai yawo zvechiwewe. Wozi utora tomukonfirma tikatomona iri hama yacho. Wozi yatoputisa muparticulars ake kuti kamuna konfirma mukonfirma kuti iri hama yacho. Saka munhu anogona kubatsira ari kuti uyu akaroorwa uyu manje problem yatinayo uyu. Asi kuziva chikomba chemukadzi wake. Pamusoro idai ndopari kundinetsa ava imimitsano ndindigodzidza dai manga makangwara kama yambomira kukwira dai momboita mazuva mashoma muchitsvagawo chimuridzi akatora mudzimai wenyu monyatsogutikana kuti ndiyezvo kuti nhasiwo pano padare maitira kuti shuwa munhu ndakaita zvekuma 3-4 days ndichimuona achigara pamba nemukadzi wangu uyu zvairatidzawo kudare kuti zvinombowa kanaka asi pese chimbozauei yakanyogwa kuti usada kurinetsa ndakatoroorwa usada kurinetsa wamunetsa mukadzi wako aiti usaninetsa ndakaroorwa but izvi zvinoziva here unogoziva munhu wacho anogona ndakaroorwa isini yedu kuona paire nyaya yedu pakuti akaroorwa nani ndo iyi pani nyaya yedu akaroorwa nemunhu ane zita rechitupa chamaona ichocho mama Mama wezita rechitupa ndikura kuti ndiri murume wamai vangu ndo iye chitupa chamaona ndo murume wamai vangu ndeuyu yarapo ndikuti chitupa ichocho zita iroro ndiye murume wamai iye akugara nawo iye ane chitupa icho kana maona kuti chitupa chake makachitarisa inamba kuchitarisa uso hwake ndo pa chitupa ichocho ndiye ivo ndisekuru vavo handiti ko ivo vanochengeta chitupa chasekuru sei chekutanga pekutanga chaipo havana kumbotaura nyaya yekuti sekuru vakadiwa vakangotaura izvozvo kuti havandizivi vakadiwaimanikidzire kuti ndakaroorerwa ini ndikuti handina kuroorwa ndikuzvibikira sadza zvezvichango mukatobvunza kwandabva ndatosiya ndaisa mumwe munhu kuti asara achibika sadza pamusoro imba munhu amai vane murume vakaroorerwa murume vaita akatobvisa mari wachibvisa dhima ndo ndakaona atone munyaya munyaya pere neamai ane murume akatone munyaya iripo pandakasvika munyaya akatodedzwa pasaiti ndakadedzwa pasaiti ndinokumba kwedu kwacho vabereki vangu pamba pandakasvikira pamba pei munogara naye pamba pandinogara ndogara navo nemukadzi wako murume wenyu akatone munyaya chilanzi akanorora mari makoni murume wenyu inanzodzi yangu ndeiva pangu akauya baba takauya nawo zuva rekutanga natete tikauya namama vakasvika pano vanhu vese vavo takauya natete futi asi nongoti ndoaisakaizwaika inanzi kurambirana yekuti mai vangu nagwari munhu vaaiwanaye bati totokani munhu wacho ndiani uyu anditi mupurisa ndianoza munhu wacho mupurisa uyu ati aiwaina ndakasvika manheru inzwaka iwewe ningi mutaba basa rako nderekunosevha samoni kumunhu handiti kana wasevha samoni rako basa rako hausiri ungashandiswa nemunhu ari kumangarira munhu kunzi ndoroziva munhu aiwa zvisiri izvozvo iwo kana wakasevha uyu ndianada yangu yakati ndiye chikomba chachona iye ndianoza chikomba chomukadzi atatiita mukutauza kuti musa 19 madire kutaudza mutongi ari pabasa razino saka ndiyo hondo yatinayo pano chamari yekuti iwewe pachako hasi kutozovawo chikomba chamaya itasiso hatisi kuramba kuti tiripo izvo tinowirirana newe kuti munhu yangu nanga aripo nditi chitupa mambo chamaona chine zita iro ndo munhu ari kugara namaya ndo murume akatora maya uye ane zvinhu zvakatakura umba kwangu zvisingafaniri kuenda kuno mumwe murume zvandotokumbirai mambo kuti zvidzoswe zvii munhu akatakura $35 blanketi rakatakura ndichangoritenga ibva atakura futi hembe dzangu dzandopfeka ini nepower bank nefoni anofanira kuzvidzosa ake ogara ake nemurume yotengerwa ikoko uyu munhu ane murume ndo murume wake vainaye tiri kubvumirana newe bati waumuzivi saka isusu uyu anoziva hama yavo asi murume wake hatitonge munhu achinongedzwa nomupurisa mupurisa wedu wacho atotikangasvika usiku zveudai uyu ari munhu akaona ngousiku adati exactly munhu ndakaonawo unosara tikakataizwa tikamubvunza kuti ndiye here uyo akati babaika kati ndikasvika usiku
Wazvitaura kudaro murume wamai avo anaindiye ndikukumbira havo mambo kuti zvinhu zvavakatakurawo kwatumba vangu vazoziva makatoreya mati murume wamai ava ndikuti ane chitupa chamaona vakataura kuti usatakure mubhedha wangu usatakure odropu yangu zveshuwa odropu yangu nemubhedha ndakasiya gumbeza ravari kuti ndakatakura iroro igumbeza rangu randaitaunda mapisweki ndobva ndakati ndiwedzererewo $10 vaita $45 ndobva ndanonobhadhara mubhedha wakasara odropu yakasara muchiteerera kana chichibvunza toda kutonga nyaya toda kuona kuti zvinodzokera ere kana zvidzokere makatora nezvakasara mubhedha watona makausirei vakati ndisatakure ndowa mungadai makatora vakati ndisatakure saka zvamakatora zvinhu ndezvemari kamufotora ndikatora rakaita $45 fofoni yacho foni yavari kuti foni ndakatora ndinakutora foni kwabeni pavabhengi ravari kutaura kuti ndakatora pavabhengi rakanosara kumba kwedu kumagodhi ndokwariri kadiki so $5 emai $5 ndakatoenda kupa kuri kunhamo ndobva ndakatonditi kupavabhengi rangu ndikati ndakati kuchaji kwababa wangu $5 ndakatenga rekutanga ravanosiya kunhamo vakadzoka futi ndikatenga rimwe vakatakura futi vachienda rechipiri kuti ravari kutaura rakasara kunhamo ndangoti rinoshandiswa wakasara nebhedha here vakaenda nekubhezi its good chii chimwe vari kutanzi ndakatakura pavabhengi ravo nefoni handina kutakura izvona $35 yavari kutaura iyo ndakatonyora patsamba yandakanyora ndichienda ndikati ndatengerawo mwana hembe kubva iri nhumbu mwana havana kubvira tanga preparation ndaita mapisweki ndichiti ndikaitira munhu pisweki obva ndirongedzera preparation varapa ndikandatengerawo mwana wenyu hembe nemapamba ndo mari iyo yavari kuti ndakatakura ndakumboitakura ndakatengera mwana mapamba ndatenga hembe dzekuti mwana zvavakazotenga iwo nemari yako vaenda nemakumbwere kwavaenda vaibve kupa maenda kumakondo vacho saka vaenda nekumakumbwere pavaibva muno vachienda makonana mukadzi akuenda aifana kuenda achipamba here nemakumbwere mambo tichidzokera kwatatangira nyaya mai ava ndinakonana ubva pakaita pamba pamba vakabva pangu vachienda kumurumai vafoni ndikafonerwa kumusha kwavo ini ndichinzi foni yavo haispeed ndikasendera vana vatezvarava kuti havakunoko havako ndiri kufungidzira kuti vakaenda kumurume aivafonera ndikatarisa kuti vana vatezvara vachandibvunza kuti ndiri kufunga tobetserana akabva kumurume wake paakabva kumurume akaendei paakabva kumurume kwacho kwanga ariko kwachizviti ndokwanga ari kumba haana kuuya akaenda takangonzwa kuti ari kubve kumovhari kwemuzukuru toka tikangonzwa kuti kwaari basa takatomboendawo kubasa kwavo zvavo handinakwanisa kuzosvika asi ndakasvika kuzochinza havari kundokwari kuita zvokuti vari kuita zvezvo zvigenge zviri kubika sadza izvo tikangonzwa ndo zvavari kuita kusisa sokuti zvechikorokoza ndo zvangoajaira segore racho ranga ratombopera iro taitomboinawo kwakakukuwadziwa makaribva kuzasuko taitenge tinawo saka vaingobvokwa vaibva kumurume wavo wacho vachiroora mukwasha uya anozikanwa here kumusha ipapo ndo pakatomboitika nyaya pakutanga hazikanwi saka wai uchitipa zvikomba zvichitongesa zvine zvikomba matare echivanhu zviano dzakamutora pane mungu kana zviri zvokutoti zvadazikomba chacho chiripo vakaitonga pane mazvisi kuti paiteke kuno yakanga yaura kwedu vana chavakabvisa saka hapana zvatiri kutaura takati vaone maistimambo mutezvara asingazivi kamwe mumusha unenge waichatezvara wevanhu vanhu vakadai so vanenge vari bhuli kuvanhu vakabereka vana vavo woti 1 kushungurudza mukadzi wauinaye 2 vabereki vacho havanotokutya hauna chaukavarokuza vakagara nemwana womunhu usina kubvisa tsvagirai kuti womuti mukadzi wako wabereka naye mwana hakuna zvinhu zvakadaro hauna kubvisa tsvagirai kuti mambo vanyaya vakaenda nemari vanoenda navo vanhu ndakandauya navo koti yakapera nekuda kuti murume anga asipo ndikanzi tidzokere varipo vanhu iva vatakaenda nemari kumusha kwanatezvara vangu saka anatezvaraashoma yadaive naye saka vanatezvara vari kumirira mwana one kuti paane umwe murume ane mari yakadarika yangu murume ari kugara namai ava mambo ndekuyo
chitupa chamaona ndo murume akugara namai, haisi hama yavo vanhu, yava hama yavo kumukwasha, amukwasha zvemari iyo vanyai varipo totora chi bepa zvatakada tichinobvisa mari yedu haina kukwana, vakatiti takanobvisa 150 pekutanga, vakatiti bepa pari kuuya imwe mari yamasarira nayo bepa rinobva rauya, mari iyoyo ikaenda yaito ine zvikamu zvayo zvaikatoiswa mubepa mari iyoyo, bozi yaibviswa itaurwa zvirango zvayo ndobva yaenda $40 pekutanga. Ndakashedzera ipapo $40, imwe imari ndakatozoenda nayo tanga kupinda mumusha. 150 here. Mwana wacho na mwanai mukomana yakashota neimwe 150. Yakazoenda 150 yacho bepa richifanira kuuya ndopakazoitika izvi. Iyoyo yakazoenda yacho takaitambidza munhu aripo mupenyu, hapana asi vanhu vacho vanozvimirira varipo. Kana wakambona Samoni kako zvakanyongwa here? Samoni anounza vamusari namutaukoni kana uine vanhu vanofana kuzopa uchapupu mumwe munhu vanokuya navo wozokwaya uwega. Handina kuriverenga asi ndakatomboya navo paboti yadai. Ivavo vanhu ivavo vakatora mari. Saka wakabhadhara mari ikwanatezvara ukaroora nemari? Ndakaroora ne 250. Wati 150 kwakazoenda imwe mari futi pamusoro 130. Mari dzose dzo ndakanobvisa mari ndiri mumusha mavo ndomadaivera 130. Mari dzose idzodzo dzine ungoni 130 plus 150 inoita mari 130 plus 150 inosvika 280. Wati 250 250 tiro takafunga kuti pamwe sezvo vanhu vanofamba nemari yavanobvisawo imwe shoma vodzokera pa 250. Vanhu vaifamba nemari yoaibva tinotori neshunguru rakufonera nokutongera chikomba chako chemurumo chemukadzi wako, asi pane zvinhu isusu hatina chikomba chako. Chienda unonyatsotsvaka kuti uyu chikomba chake ndechipi, chikomba chacho mupurisa wedu asiri angahwikipurisa wedu angadi witnesa chikomba chako uya kudaro kusodononzi iwo kana une mawitness ako iwo chinotsvaka mawitness ako ekuti chindo chikomba chacho handirika kana wamawana wodzoka ungodai ndovadana kodzoka ungodai pamusoro imambo ipapo pakuramba ndichifamba inini vana vangu ndine vana 3 vandambotaura vese vari kuenda kuchikoro izvezvi vakamira vana kana ari kuenda kuchikoro handisi kubhadhara school fees, mari yanga ndabhadhete school fees ndeyandikufambisa transport ndibhadhara anditatanga kufamba inini nabudina mama takupa idhetire kuya kunoita imi uko munorambire kuya kana munani akwana mawitness aiwa handirambe kuya ndinoumira saka iwo shamari ndosvaka vanhu vari kuziva kuti zvikamira sei mukadzi hatorwa nomwe murume. Asi mambo uyu murume uyu ndo murume mukadzi chekutanga uyu nditinaye. Vanhu vanda kunotsvaga vakaenda nemari kana vanogara pedyo but vanhu nekuda kuti aiwa wati kuningira wako iwe anoziva anoziva kaka wati ouya neiva anoziva handina kuuya naye nekuda kuti ndachiziva kuti mupurisa akasvika netsamba munhu wakabaya aiwa auya toti hatitoziviwo ndikasvika musiku wandozivi ndiani munhu ndakapa nekutoti ndoida anga ari yaenda yatoona nezvinhu ndakapeta vanina vacho nehama dzavo babava hadzichatambova trust nekufamba navo nekuda kweunhu hwavaindiita vaindishungurudza zvairwadza hama dzavo chaidzo. Saka izvezvi kuti kana mukafanira hama yavo chachainogona kuramba nyaya iyoyo kuti handizvizive chisarira haikwe kuti dare raisa nyaya yese kune uyu zvekuti kuroora usashandisa isusu tisadare takoma kuona chikomba chedu yako